mercy upon me, O God, according to thy loving kindness, according unto the multitude of my tender mercies, of thy tender mercies. Put out my transgression, wash me from my iniquity, and cleanse me from my sin. For I acknowledge my transgression, and my sin is ever before me. Hallelujah. I want us to pray this morning. I want you to go before the throne of grace and ask for forgiveness. Amen. Shokora marunotaurati tese takataza tikasasvika pakubwinya kwaMwari. Hallelujah. Mubhuku ra1 John chapter 9 rotaura rokuti kana tikareurura zvivi zvedu ivo Mwari vakatendeka kutiregerera. Verse 10 achinotaura kuti kana tichizviti isusu hatina kutadza, tinodana Mwari kuti vanonyepa, vanoreva nhema. Nekuti Mwari vakatitarisa vari kuona tiri vatadzi. Tese tiri vatadzi, hapana akarurama pakati pedu. Tinoswedera padyo naye chete kana tichinge tareurura zvivi zvedu. So right now ndoda kuti iwewe dunga munhu uende pamberi paMwari neupenyu hwako, ukumbire ruregerero rwaMwari, utaurirane naMwari. Munhu anokwanisa kutaurirana naMwari munhu akagamuchira Jesu saishe nemuponesi wake. Haleluya. Azvireve kuti kana wana Jesu mukati meupenyu hwako waholi. Haleluya. Tichingori vatadzi, asi tinoswededzwa chete padyo naye kana tichinge tareurura zvivi zvedu. Haleluya. So mangwanani ndotisinamati titi Mwari tikanganwire kutadza kwedu, tichenezei Mwari mutiswededze padyo nemi. Haleluya. Ngatinamate. Baba nezita ramambo Jesu tinonamata mangwanani noMwari, tinokupai mbiri Mwari, tinokubongai nekuti